Shingirira taku. Toshika kumba taku. Shingirira taku. Shinoka chema ndozoita seko taku. Shingirira taku. Shingirira kani. Toshika kumba. Mai wegani. Shingirira taku. Mai wegani. Shingirira taku kani. Ngoma chako. Haya simesema ngwara. Ngoma zija seko, maswita seko. Chaki seko gani? Imi msade kunyepe. Ko mafunga seko kuti muye nacho tsara kadenga iyi pana. Jako unongofungira zina nebasa rese. Aiwa makangwarisa kama makazongwara katika kunyadziseka pane wanhu. Nayo B. Pakati pedu pane zviri kuitika. Zviripo. Haibva ukwani. Toro matamenzira ukaenda mangware kuenda kupi kwa matamenzira piko. Musiye aripo. Enda mba kwenyu. Ndazviziva kuti mudakuya naye kumba chete. Ndazviziva. Kumba rangu rukurwadza. Aiwa musanyepedzere. Ko prince aenda kupi? Zvamunenge mti si prince mumuziwe ere nekuda kutakwa kwake. Aenda uko kwa sekuru ko. Uyokana sekuru ena. Anonzi sekuru andiko pasasapo. Oh, sekuru mashanda. Alright. Alright. Ndoenda. Koma ite seko. Abaiwa neminzi. Ayo, chokwaidere chikutaura namukoma wangu. Abaiwa neminzi kwandopanda ati ndimuibatsire. Iwe tabasa watibatsira. Saka apa chakuda kwenda naye kumba. Tunomusiya ugadze. Sudarira zvakopasa. Iwe ndatirowa matamenzira ukaenda. Matamenzira apiko ne? Hayi ndingachabva pana ndachada kumuona. Aita rubatsiro rwake kudhara. Ndachada kumuona. Chitoenda ichibva pano. Ndikuperekedza zvako. Alright, tikatenda. Mufamba bho. Alright. Moyeni papito. Zvakaoma shu. Ko chisikana. Ndanga ndine nyaya yakayandinayo. Ameno kuti unoitambira sei? Ninyaurire katinzwi nyaya yacho. Ndanga ndichidaka kuti ufambidzane nechikomana chinoti prince chi. Ndanga chekuzasuka kwamai Rutendo. Wachiziva? Ndachiziwa. Sipakwa ndakadana na prince ka zvinenge zvinotoita boss takudzanga ite shanje. Kozi ini mukoma wangu vanondinyadzisa pazero vanhu ameno kuti chii chimbori mawari chinovapa nyadzi yakadaro yekuti vanoregerera tsvara kadenga musikana kana zvasvara achingoenda chii ndokurowa wanzwa mukoma newe kochiko ingoni zvanga tichanzwana nayo apana kunzwana kwakadaro.
Ndinotora ngoma yangu iri kwamashanda. Vatora ngoma yangu karekare asati adzosa. Sekuru ndo zvamakatidedzera kunge amene amene zvimwe zvaitika sekuru. Iye ndokurowa wakafunga amai ako nababa wako wakaforeka rusvava wazvinzwa. Wafunga vari kumakuva. Aiwa kane baba. Mwana uyu asiri akakodzera akakuti mai wake nababa wake vadyiwe neshumba musoro. Akabvira karekare achimudyairira. Aiwa ro hazvinzwaro baba hazvinzwaro. Unonzwisana nemwana zvakanaka. Iwe muzukuru unoenda zvakanaka motaura nasekuru wako munotora ngoma zvapera. Aiwa zvapera zvonzwikwa. Zvazvinzwa. Sachemeka. Kutokuona kwachichema zvinhu zvinotondirwadza Ndisiende pedze shungu dzangu. Pedzere shungu dzangu pakuchema. Ndisina ndina anotirama naye. Usachema mwangu usadaro zvako. Kune nyaya yahasha yako zvidzore. Imosva here kuti ndikafika. Ndazvinzwa. Ndingazvida here. Chinyarara mwangu. Chipukuta musodzi mwangu. Chite tifambe kwatanzi tiende. Nyarara mwangu. Pukuta musodzi. Andi. Asikana Rutendo musiye akadaro asikana. Kanaka zvinazvo kuipa. Musiye akadaro musiye iwe. Musiye akadaro. Si unhu wake unoda kugadzirisa. Ungomugadzira unhu wake unongotaura naye usechi shamwari yako. Asikana maidea anotorwa nasekuru wake vachida kuenda kudhorobha asikana. Zvasikana zvinenge ndanda kutora mwana nyoka musikona kana huni dzishoma. Asaita seko takudzwa asikana mazomusvitsa azosvika mumba kwawo here. Ndazomusvitsa asikana. Saka mai vake vati chiko. Amai kandakwaona sindaona zvadzika akaka ndokandaona. Asi amazotaura here zverudo asikana mazobvumwa here. Asikana panga pakaipa asikana. Asikana takakudzai kuti siyanai nazvo hakudei tsvagai zvimwe asikana. Naimi takataura isana nazvo izvi. Variko vanhu vakomana vakazara muno tinokutsvakira. Rumwe wedu tinokutsvakira nditi. Usatyi tokutsvakira. Munoda kuramba mune munhu wani yeye. Hakunyanyi kuita seiko. Tichatoenda kwasekuru kutombonzwa kuti wakaitwa sei pamwe akatokudyisa iwewe. Kana akakudyisa akatombokurutsisa. Chokwadi asikana. Vakazara. Kana haiti. Kumboite asina naye uya kana. Unotondigumburira sokuti shuwa sisi wangu shuwa wakuramba wachingo da kungoita zvemunhu wani shuwa asikana tsvagai munhu wani. Muwachete here haiti. Asikana takudzwa ndomuda mada undigumbura asikana. Kugumbura chokwadi. Mwakuti unomera paunoda. Aiwawo. Wakupomerera basi basi. Ndomuda. Ndomuda takudzwa ndiyane naye uyu. Achawana kwasichashika. Nai. Kana zvakadanda akaenda kumba asikana.
Chera mvura sika. Seiko. Seiko. Seiko asikana. Iwe una munzo wacho iwe uyo. Mimi ndipise. Maikani yo Pise. Saka tuita ndichaziviki kandi. Yo makana ndisukwanisa. Asikana. Tuita sekumira. Ndakuwa Asikana. Baiwe kandi kuti kwapa. Sorry asikana ndikurudziwa kana. Wabereki wewe. Tole linora kaoma wabereki wewe. Panache. Amai. Uyakuno. Right. Maskara se amai. Taskwera ko biku ba apedze basa ndira kumona aende piko mwanangu. Ori tendo. Eh. Tenda ndakusangwa kurwadziwa nemudumba endotsvaga mushonga womudumba. Enda ikotora mwana wangu angadyire musango mune zvikara naimwe. Right amai, kenti manya. Manya ukasira kudzoka. Right amai.